Ndatia sinenge apasheni yako. Nge ine cruise. Mota izibero kangotenga moja hivi. Baba wasemu waka invest wakadotero wako wote watenga land kuuza. Waitenga kuitenga. Eh. 70,000 Mungu awana. Baru kureves, bye bye. Bye bye. Bye bye. Weeknya. Chivai. Ake saroko zvake pa. Uya kasaroka kundivai. Chivai. Bye bye. Kana mwanashi kone wapasha nenunzi dzakuti utendere avaitoro vakoko zvavo ekupata anonokolekta vamwe pakangonwa tikunwisa akutiputisa aiwa pakangoenda pizza aiwa tamutisa autibhiringidza tomhanga first line second line mapurisa uyai pana konzeresa ndofunga zvembwa ainangwa elastic unopinda netiketi futi mangwana inini ndinana pindai maneta nekugara ndofunga ukanda shutdown ashutdown zvendieri kutodhura kudarika vamwe vanzi vagurire haiva pane zvavanenge vachitoita pane pachitovhetwa uku vanhu we zvamuchakuvara ndianobata saka dzadziri chundi medium nababa vacho ndedzedze dzinofamba nababa vacho kana iri green number